Chakanaka muri Zimbabwe yeso nawo chichaura na Skimbo paSoregondo TV. Nasi munao zedu chachibata nyaya dzakasiyana siyana. Shinzo Man. Uyu muimbi anonzi Shinzo Man anozikanwa zvekare achiti Baba Divante ari kunzi yada kubvisa pamuviri pemusikana wedana naye. Mu interview nemusikana uyu aiti Shinzo Man aya kuzonamatirwa nababa wake ndiProphet ndokwa inobatsirwa asi Shinzo Man akapedzisira zosofta mwanasikana waProphet ndokumisa vaviri. Uye musikana zvekare idancer zvino Shinzo Man ari kunzi ari kupa musikana shoulder akutaura kuti pamuviri ngapabviswe. Tichaita chikupa vhizere kuti zvinenge zvafamba sei. Mazimu danzo artist aya mawani chaiwo. Ricky Fire uyu muimbi wekuti Gugu Gaga achida kubudisa album rake amene kuti ari kuimbira nadiki randona akuru aziya zvekare achiti yanzi ndane new look ndichita muzvoneremeka asi new look iyi akatobira umwe muimbi anonzi Jakiti ndakamboita research Jakiti yana mapicture akaichaka new look kake kaka kubva kudhara ndichita muzvoneremeka Gugu Gaga kana zvawo maende kumusha munorima. Kune jisongo rakarohwa nemumwe mufana ari kunzi Langu randangonzwa ndiranguri paWhatsApp richitenderera. Iri jisi rakabatwa Zim Danso artist wese hapana akasiwa. Iri pachezo yangu nangori recha ndakati iri ndo disobviye nyangwe sandanzwa mamwe ari kuuya ndichita muzinduromeka mubva mazori recha ukuthi mimi munori pamapeseni mangani. Chinja madaipa avasina basa unge sniper lira swa enenjinda lira swa signal ane noise kunge alarm hauzi warning anoita kunge tamtam anditerere music emasaskam kumba kumba rumba kumba koriki kowindi kotadza shinza nailangu chicha vatadza udofo waunondirwadza. Ndisingakamani kuyechidze kuti zvekare nauna Skimbo dzakwanikwa pane ma-Econet users chigodela star 909 unokwanisa kunzwa ma-latest Zim Danso news anytime anywhere. Uye vari kunze kweZimbabwe paYouTube munongofollowa Soregondo TV channel, Facebook Soregondo TV nekumwe kwese zvimwe chete. Kozoita song nyowani yandakambokudza muvhikira pfuura remuimba anonzi Nemo iyi yakazobuda yakarekodwa kuSimplex ndichiita muzinduremeka uye vachaida namba nzodzi dziri pascreen. Kune ridhimu nyowani rakabikwa kuProbable Studios na DJ Melz iri rakamirira kuita remasters rinonzi Hero Love Season ridhimu rine ma-artist anoiswa naGasporia, Trinja, Kadija, Terry Africa nevamwe vakawanda. Ndichaita ndibokusembesa 1 or 2 nenhamba dzekuti kana makuda ridhimu iri chingorequesta ipapo mupuhwe. Let's talk about you and me, our love story. Maybe you happy, not me. There's no other way, but I hope you hear me. Baby, if you love me, why do you wanna change me? Baby, if you love me, why do you wanna change me? If you love me for who I am. If you love me for who I am. When the belly start to show and the baby start to grow, that's when I love you more. That's when I love you more. Azvindimise kukuda uye ndinokuda ndicharamba ndichikuda panorova bembera kukuda. Azvindimise kukuda uye ndinokuda ndicharamba ndichikuda. I promise you that I'll never let you down. When you are weak, I will be strong. Your love is all I need and I will never let you go. Girl, you alone when me call. When me call, when me call, when me call. You only alone when me call. Girl, you alone when
apa ndipapera nazo zanasi tusangana mshikamu chinotera. Pasisore kondo, chipo pa icha kuchiba, mutese ba ichi hasha. Chipo pasisore kondo,